So Olinda Chapo has offered $1,000 to the man who is detained in the Copacabana. I did the story a few hours ago and already a lot of people want to help him. Let me just read what Olinda posted. And whoever triggered this, may you never find peace. This is cruel and wrong on all humanitarian basis, but at the same time, wakika dachka kuti riambuke. Anyone who knows this man, tell him kuti hands in amaidziva, I want to give you $1,000 cash for the loss of your earnings. I will also ask my Mbinga friends to pledge 1K each. I know for a fact that he will easily walk away with $10,000. Mbinga isina noise rich aunt ndosvika pepe muna December January pepe pandakati weduwe Olinda uyu kauka tirongomutuka zvedu but zvinoitwa nemukadzi uyu zvinozoitwa nani. Akati handichabatsira handichaita sei, akati ndasarenda handichatomboita anything, but nenyaya yemoyo waOlinda she's coming back again achiti zvoni she's willing to help, she wants to help baba ava. Apparently the person who took the whole video anonzi Elvido mukomana yani dzunguri amusani mamboona kuInstagram uku ndokandomuzira macomments ake ndomboni notarisa post yake ndonyatsoti nhai ndoenda kuprofile ndoti nhai chichi kumboitika mwana uyu anofunga sei, ndakamutadza hangu. I don't follow him. I think ndiye futi ane Zim Celebs rimwe sore kuInstagram page rezim celebs ndianoriita here something like that, cause akatopedzisira pavideo iyoyo paitotora akatoti reporting live from Zim Celebs ndozvaakatotaura mukomana iyoyo. And he also addressed Olinda. He also replied to Olinda, Hanze Faraba, I'm the one who took the video. Remdara Chibika Sadzam CBD. So my question is, Olinda Chapo, Dabasna video Raokawana Iroro, were you able to help him? Please reverse your words. What should Olinda reverse? Any level of education even mukomana uyu. Hanzi joni ndai musina kumbatsira dai video iroro risina kuuya. Is that a way of saying munariko ari detained uko? Iye ari kutozvona senga akagona stereko kuburitsa face yababa ivava. And apparently baba ndi teacher. Imagine a whole teacher kana kubigira sadza pakati petauni manheru achihasla kuti munhu ukapedza kunodzidzisa vana vechikoro wakunobika sadza. Ndofunga kana vana vechikoro vakatoti ii ticha vanyadzisa munozoona kuti kunge hameno like vana vechikoro munongoziva how it is. High school, especially if it's high school, it's even worse. Hopefully he's a primary teacher, because if he's a high school teacher, I'm sure. And I think he deserves kuitirwa GoFundMe. Baba vanindisa tsitsi zvimwe zvimwe veduwe zvinhu zvacho. May Olinda get all the blessings that she deserves, because mukadzi uyu ameno, I don't know kuti tomuita seiko. Yasimo mucommunity yedu ameno toshaizomira zvakanaka here. Anomira ake mukadzi uyu, maidziwa anomira. Handidi naye Olinda, to be honest. Olinda like yes anotadza anoita sei akatadza tinoya panapa tichitotaura, but anyway basa rinoitwa naOlinda rakakura. And then more boys also posted kuti mazuva ano kwakanyarara, but I can put $200. Where can I send my 200? I'm sure we can do a GoFundMe. Apparently a GoFundMe is being created. Pane GoFundMe iritonzi iitwe izvezvi. Ashford arikutonzi avhure, ndiye kamukuru wemaGoFundMe arikutonzi avhure GoFundMe. Vanhu vatotanga kuisa madhora $2. And then Olinda also posted with Mayor of Harare, instead of approaching matters like this in a harsh manner, why don't you provide a solution that will both make the city of Harare happy and the vendors happy? If the council has stores or designed areas, my company is happy to provide free training on health and safety, infection control, food safety. This will help with adhering to code right. Let's find solution, not punishment, for merely trying to survive. Please take him ku X uko tatenda. Ndozviri kutaurwa kunzi naOlinda. Meya ava vana kana solution vadangosunga munhu wacho anodye at the end of the day. Anototsvaga futi imwe way yekuti aite zviri illegal zvacho. So vanhu vanotry kuda kusurvive ndozvingoripo chete, hapana chimwe chinhu. We want to make sure that our families are fed at the end of the day. Ndopa unoona varoi vachiti pamberi neZANU-PF. Wakasiya nechine muroi pakadai. Kana uchiwa pamberi neZANU-PF, the same ZANU-PF uri kukonzeresa kuti zvidai soka, uri muroi yourself as well. So I don't know kuti panofambiswa sei pakadai so, but ZANU-PF ngaisada kudzvanyirira vanhu. Kwese kwavari kuda kuhasila vanosvika ikoko vachida kudestroya. Please stop this thing, man. Vanhu veZANU-PF, stop this. Dzidzai kuti kana paine maona kuti what it is a situation like this, ngavasabva wabata vanhu rafu, because the situation iri konzereswa naiwo
not na anyone else. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section. Also, I thought Spania was not a subscriber. Please make sure that you're subscribed and see you in the next video.